Yeah man, the family, the general. My name is Edith, the power out of the nation. So family, nasi ndaweni chimwe chipatani chekukuonesa kuti tozvigadzirira sei zvimabhidho waiziya but ndanga ndagarisa ndisiripe pakuuploada but mundiregerwa muziva kuti semunhu anenge chingoita zvakasiyana siyana zvakawanda bosi tiri kutsvaga chimula but yeah, no problem. So kana uchiri munyowani usati wasubscribe, please don't forget to subscribe, comment, like and share. Then unoti wagwan pachirongwa cha 2024 nasi ndiri kuvhura hombe, ndiri kuvhura musharukwa. So munhu wese please ona video zvikarapera. So mavideo anogona kubatsira kuti uite unenge uchiita wese because for now ndiri kutenda ndane maproducers akawanda and masubscribers ari kuwanda but ngatitiwedzerei kusubscriber kuti zvinhu zvedu zvinatse kudini kufaya. So nhasi ndauya nekumbokuonesa kuti zimdancehall kuti zvonzi dancehall inotangira papi yozoperera papi without zvimwe zvimahovhororo zvinoona vanhu vachingonamira zvisina nebasa zvezvo. So tarai nini then unoona kuti wagwana. So tese tiri kupinda mukati sezvizvi FL yedu. Nhasi tembo yangu is 104 toya patembo ndodidacta my tembo 104 ndapana 104 my tembo. Then ndiri kushanda neFL keys, ndapinda pa FL shin keys yangu ndoya panapa ndoti plus, then ndikati plus ndoya pana FL keys ndoti FL keys, then ndoya pana FL keys nasi ndiri kushanda na D5 andori 1, then ndoya panapa pakona ndoti okay, then ndoya pakona ndoti okay, ndoya apa ndoti chi piano roll, then ndichiti piano roll ndachitsvaga D5 yangu iri panapa ndiri 1, then zviri D5 yangu ndakudhonza malines, handisi kudhonza malines nhasi ndiri kungoshanda nemabox chete. Daudzisa vanhu kuti vakwanise kuziva mabox vasangoda kutevedzera zvimaline zvazvo. So nhasi tiri kuya panapa. Then takataura tichiti unofanira kuzvidzora kuti usati ngwi zviti tsi andiri 1. Then unoya panapa apa obvoya apa obvoma zvinhu izvi, then uya apa udhonza ichi tunatsokuona zvikure, then wakuya panapa zvoenda pakati nepakati, then uplayer. Then chimwe chandoda kudzidzisa keyboard, then uya pa keyboard yako panapa. Keyboard yangu ine keyboard yemukombiyuta yekuti mukwanise kuziva, then unoplaya control, wobva wati control wobva uya pane ichi ubaya chekumusoro masina ako akumusoro, then wadaro wakuplaya. Yeah man, then wapedza kapa zine rako wakuya futi kuna piano roll futi wakutanga futi kuti unoya panapa kuti plus, then wati plus wobva uya pana FL keys, waya pana FL keys wobva uya panapa woti pakona woti piano roll, then wakuya panapa manje pana D5 yako iyi ndirona, then wakuda kungoita same zvinhu zvawaita.
Alright, I'll play. Then uvoya panapa. What's it up? Then wadaro my guy, uya panapa. Panama kicks, uya panapa. Panzi heads. Mahetsa angorimo zvezvo ndiri kugadzira ndizvo zvingorimo mu-FL. Kana ndazopinda pachinhu chisiripi mu-FL ndokuudza. Asofa zvese zvirimo. Wautora chisini ichi. Wauchisimudza so wauya uchisapa. Uisapa. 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 Then dark player. Jumbo one box for now. Alright, then akuyachi chofa kuwane chinhu chochisapota ichi totora chine chitoisa pamusoro apa. Then down to 1 2 1 2 1 2 1 2. I'll play. Then tapedza my guy. Ndakuya pakanzi chi. Heads yangu ndobaya apa ndo pakanzi snake. In just I like this snake. Ndofa rangu snake. Then ndotra snake rangu ndoisa pamusoro kana play. Then where pagan's kick one up or try that kick. Derem FL rogara rimo. Or that's this master. In fact, my upcoming producers, my force the master. Could Twitter say master ways. So unoya panapa pan each. What a right click. We on the copy. We end up on a kick with right click again with paste over play. Then panapa kick crack with button tin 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 unobva kuya pana waisa foot each panapa kick then we play. Then wadaro manje order isa tingalesi unga isa chi order isa kana base on takuya panapa toye pop toye up no way up way up flat way panapa ono way up then I'll check the pony's base. I'll decide which it's worth. And up and about double click, we are up, we are up, we are up. Then you would zora each HD. Zones of base roll. Wakuvhura mapoto then weapon ichi woti control ubva wasimudza kumusoro ubva wadini waita chidiki player ndi ubva watora ichi show yapa ungo chingofamba uchingodai chete control kumusoro uchidzora cheta chidiki then uya pane ichi uisa futi apo
woisa ichi kuti control ndomusoro vokata, then unongotora ichi chete uchingofamba uchingoti nama, then wotora ichi wonza apa, wotora ichi diki ichi apa, kugadzira mahora, wotora base todikisa control. Inini ndokuvhurira mabhesi manyama zvokuti narini zvemufana wangu ndopona tsaona kuti chinechi hachigadzire zvinhu zvokukunyeberai, ndokuitirai zvinhu live and direct. Handidi zvondagadzira chibhiti ndozomhanya ndonyepedzera kutora machance. Wait, zvinezvi ndotozvigarira pasi. So iwewe ka natsakuona nemufaro wako wakasununguka pasina nokudisturba. So follow me pazvese zvonenge uchida, ndokuti unatse kudzidza. Saka tokuendera mberi, da kuvhurira futi amwe manyama waiziya. So ngatiende mberi. Then woya panapa wakuya apa pasini, then okay apa pane mbira dzenarire, then woya panapa, woya apa kuti okay. Natsa kutara pane vanhu vanogara vachinibvunzana pamusana pembira. Mbira yamakaisa sei? Mbira yaya hazvina basa zvembira wangu. Tarira video ndopona tsazoona kuti mbira dzinobva kupi. Mbira yaya mainge michinetsana iri panapa. Iyi mbira yaya. Then watoya pambira woya apa, woya panapa. Ndauchida uchigadzira chini mbira yanharire mani. Mufoti wedzere volume bichana kumbira kuti inatse kunaka, inatse kuinzwa. So mawedzera volume apa. Mfana noruka magodi embira. Yeah. Tichasara ndicho ndikuonese how to split. So ndakuonesa how to split. Then ndakuonesa how to split to layer my keys edu, tapedza layer my keys edu not to ita sei and it might so munhu wese hande ko splitter. Then unoya panapa of what select of what split by channel split. Nduna wachingoti split masini ako ese awanenga panapa andorona. Then awa masini ako awari panapa ndauda chikuratidza how malayer pa beat.
then takuleya chini masini edu. Unotora 1 each woisa apa, wotora each woisa apa, wotora tingati chipi each woisa apa, then wotora kick iri woisa apa snare, then woti control keyboard wopressa kudai. Okay, ubva wati control B, control B, control B, ndorona. Then wati control B sezvizvi, ubva wati 1 2 3 4 control B kwacho futiro. Saka patagadzira intro neverse nechorus apa, then wakusvika panapa wakuchitora kick wakuisa apa, wotora wobva wati control B again, control B, control B, control B, control B, then wautora snare woisa apa, woti control B, control B, control B, control B, control B again, then wotora futi dzini iri woisa futi pamusoro andotatsaona, ubva wati control B, control B, control B, control B, control B again. Apa taane chorus, intro chorus zvesa, then wakutora bass here wakurisimudza wakuya naro panapa, ndonoona ubva wati control B, control B, control B, ubva uya apa, ubva watora futi ichi, ubva uya nacho panapa, ubva wati control B, control B, control B, then wakuplaya manje. Ngatichiplaya takugadzira chorus redu tobva tauya panapa todai. Verse tobva tati control B, control B, control B, control B nditi, then totora bass toisa panapa toti control B, control control B2 totora ichi toisa panapa toti control B, totora futi ichi tochiisa apa toti control B, then takuplaya rata beat raperera. Alright, ndisanda player rese anditi beat ndoda kuisira madrum loop. Weda madrum iwawo unondibata because anonetsa kuwana manje madrum iwawo, so rega ndikutsvagire ndinoti ndinawo here apa, kana akasandirasisawo because neni anombondirasisawo. Indofa rangu drum iri, then wotora drum iri woripika worisa apa, andirona apa, then drum kuti rifit, andirona rakadarikira, so kuti rifite drum rako unobva uya panapa, ubva wati okay pakona, ubva uya panapa kanzi fit to tempo, ubva wati okay. Beat rangu riri pana 104, iyo ubva uya pana chini 75 to 150, ubva wati okay. Uchaona richatongofita kuti katla, then ichafita kuti katla, ndono aratofita aratonaka, then wangoyawo panapa udouble click wakudzora volume mbichana kuti risazoita sokuti riri pamusoro pechi, then uti okay, then wakutsvaga chini andiuradza one arimo futi ari muchi, but ini nango ndagara ndina wangu wautora iri woisa up, then wakudini wakuchidzorawo volume because rinenge reimeka noise, ndiuno, then wakuchitora masini awa control uko pedza kuti control B, wachifamba uchingotsveta chi mazvobvumidzwa kutsvetiwa, andinatsaona uchingofita semunhu akangwara fauziya zvino wangofamba uchifita control B, uya apa uchingofita masini ako kuti anatse kudini kugara waiziya. Control B wakuya apa,
then chorus guy wakopa chorus rako iri then uti control B then rouya kunoko. Okay, so guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Please tisakanganwa kusubscribe, ndo chinhu chakakosha kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Why? Because iwe uri kupuwa ruzivo for free, wakuruma data rako kuti ushare vamwe vanhu vese. Please don't forget to subscribe our YouTube channel. Vari kuda futi masoftwares unondibata, masoftwares ese unoda ndokutengesera, ndikupe uku ndokupa mahara, but masoftwares ndokutengesera. So ndakusira chirongwa mechiona, mechinakirwa nechirongwa zvakaita bitrate reserorira, then takafambira nyaya. Boom.